Regai tikukwazisei muzita raMambo Jesu. Tichiti mauya munin'ina nebasa ramunoita, tinokukwazisai nemaoko anodziya takamirira shamwari dzangu mazvita. Pamusoroi shamwari dzerwendo, pamusoroi mother, pamusoro vana mother wese, vatungamiri wedu. Ii, tinokutendai. Ah, nekuimbirwa kwataita na mukoma Ruwende achitanga kuvhura kuti Mweya Mutsvene uye ndio zvinofarira Gogo Makati. Saka mother vatiwo vano eyo manhingi maverses avo, ndofunga vanotumirwa kutumira Psalm 3 verse 1 2 3, Second King 20 verse 1, Mateu 28 verse 11 to 15. Theme yavo ichibva yati mashoko anotaurwa, ndatozoti nemi pfuurirai mberi, Mwari wanoziva ndizvoka. Saka rwiyo wati eni, saka vaimbi wedu munotiimbira, vanamati wedu mobva mangotibatirawo munamato, vawerengi mogadzirira. Hanzi Gogo Makati ndakasadza kachipisa kundoti dedede, tokumbira vanoimba. Mwari, mazvita nekuverenga kwakanaka. Nguva ino ndakuipa mother munin'ina mai Machoko, kwirai pachikomo mutipe shoko ramapiwa. Mazvita. Mazvita akoma. Pamusoro. Ah, ndinokukwazisa. Pamusoro mother, musati ma ndokumbirawo kuti muise pamamute. Kana makuzoda kutaura munoita munoita unmute kuti tinzwe marecording nemuparidzi. Amen, mazvita. Kuti taurai henyu, mazvita. Ndinganyanya kufara zvangu kana mumwe anongonzwa kudaira akati amen, zvakangondinakira kuti ina hangu ndinozvifarira, but kana ndakangonyararwa, it's okay, whatever. Aiwa. The spirit leads. Ndenge Akoma. ndiripo, ndenge ndiripo. Mazvita. Ndinoda kukwazisai vakoma muzita raJesu. Pamusoro vakoma Mashatini noutungamiriri hwose nokumira kuti zvinhu tiitire zvakanaka. Ah, ndoda kukwazisa utungamiri hwese kubva kuna mama Zichawo kusvika pano kupedzisira behind the scene vanoita kuti basa iro nelaini irori rirambe richifamba richienda mberi. Ndinonzwa kuzvininipisa, ndinonzwa to humble myself. Ndoda kukwazisa vanorekodha, mwana wangu, zvakanyanya kunakisa kuita recognize that because isu ndokushumirwa kwarinoitwa soko, ndokuenda kwarinoita kwatakanzi tiparidze. Regai ndikwazise ruwadzano rwese, vana gogo vangu vasikana, dzingava hama neshamwari, vafundisi varipo vauya kuzonzwa tichiparidza manheru ano. Regaiwo nditende Mai Chinake vaimba zvakanaka. Regaiwo nditende muroora uyo vandinamatira. Ndinotenda, ndinogamuchira munamato wenyu. I'm not going to pray again. Ndodaro kuti matondiisa pamberi paMwari. Regaiwo nditende mama Zichawo vandiverengera muzita raJesu. Amen, amen, amen. Yanguva ndisati ndauya wandachingobatikanawo nemabasa mazhinji, asi I remember this line in prayer because ndo rinotikudza, ndo redu, ndo reAnglican. Kana ndichiparidza kwandokwaridza ndongoti kwedu kuAnglican tinoti riori kuAnglican ndichiita preach. Amen, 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 amen muzita raJesu. Ah, ndinofara zvikuru. Regai ti nditaure musoro wenyaya wangu. Ndanzwa vakoma vachingoti mashoko anotaurwa, anototaurwa, aripo, anotaurwa mukati meupenyu, mukati memakereke, mukati anotaurwa kubva kudenga kuna Mwari chaiko, anotaurwa kuconference, anotaurwa mumhuri, anotaurwa murudzi, asi pfuurira mberi nekuti Mwari vanotoziva, Mwari vanotokuchengeta, Mwari vanotokuendesa mberi. Mwari havatenderi kuti tuitwe down forever, hazviiti. Iwe wepfuurira mberi, hazvinei. Ndo musoro kwangu, pfuurira mberi. Kutaurwa kutoripo, ende hakuzomboregi kutaurwa, but pfuurira mberi nezvauri kuita. Tikatarisa mukati memisha, kune vamwe vakatobva mumusha vanzi, "A, munoroya, makazodai, a, matitori asina kudzidza, a, watora Mozisi wekunikiki." Mashoko ese ari kuuya, ah, vakabvisa, vakabuda mumusha. Vamwe vakazosara vakauya vakagara. Aiwa, pfuurirai mberi nezvamuri kuita. Mashoko anotongouya wedze makanaka zvakadii, handiri paperfect. Kuna Jesu akatouya mashoko, asi akapfuurira mberi. Saka ndomusoro shoko wangu wandino. Tikatarisa Jairos, Jairos anga ari kubva kusinganamatwe Mwari, kune vakuru vakuru vari kurwisana naJesu. Atendeuka, anzwa kuti Jesu ari kupfuura. Vasikana, tinounzwa kuti pavaraini apa pari kuparidzwa nanhingi, pari kuparidzwa nanhingi, pari kuuya. Tiri kuuya nemwoyo wese here? Nekuti ndoda kutaura nenyaya imwe pamberi yandichataura. Mashoko anotaurwa, ndichapa mufananidzo yakati wandei. Mashoko anotaurwa mukati meupenyu hwedu, ana mai, mashoko anotaurwa mukati meupenyu hwedu anogona kukutadzisai. Mashoko anotaurwa kuti umwe izvi watofinhika nhasi kuti ndiani amatiri panani. Mashoko akataurwa behind the scene, mashoko akataurwa marwarirwa, mashoko akataurwa mwana wenyu aita mvana, mashoko akataurwa mafirwa, mashoko. Pfuurirai mberi, Mwari vanoziva uye havatenderi kuti murambe makadaro. Pfuurirai mberi, Mwari vanoona uye havatenderi kuti zvigare zvakadaro. Pfuurirai mberi kani, Mwari vanoona. Jairos unoenda kunoputsikira pamakumbo aJesu. Ndichadzoka kunyaya yangu yandaverenga, ndoda kungotanga neiyoyo. Jairos waputsikira, ari kurevesa. He is humble, he is broken. Pakati vari kuenda, ndobva paitawo another woman ane nyaya dzakewo. Anzwa kuti Jesu vari kuuya, ndokubva amhanya achiti, if only, it's another sermon on its own. Ndobva asvika ipapo, ndobva paita a delay. A delay is not a no. Ndobva kwauya gurupu revanhu vanga vakaungana, vanhu vanga vakaungana papaine mhomho. Tinonzwa kuti akatoita zvokutseketudza. Zvikanzi, "Nei mukuru wangu muchamirira ipapo? Mwana atosheka uko, muri kumira ipapo, muri kubatei? Chiregerei mukuru aende." I could imagine kurwadza kwazvakaita. I could imagine, but ndinobatwa naJairo. Jairos anoramba aripo, amira achipfuurira. Anzwa zvataurwa naJesu. Jesu vakataura kwatiri mamwe mashoko, asi takatadza kuabata. Zvichida hatina nzeve dzemweya, zvichida hatina mwoyo inonzwa kuti vati kudini. Jesu akangoti vati, "Ndiri kuenda kunorapa mwana wako. I'm going to be here." Jesu vachibva va vamudayirira, "Just believe and don't be afraid." Ndozvakangotaurwa naJesu chete. Haana kuti no, akangoti, "Iwe unotenda chete kuti zvandakutaura kuya kuya, mashoko andataura kuya kuya ndo achazoitika." Makubva ipapo manje munoona kuti hakuna kuzotorwa mhomho yoise, mhomho yese. Kwakatorwa Jairosi nevadzidzi vatatu. Pane vari kunyururwa manheru ano. Mauya kuzoiteko palaini apa, pane vari kunyururwa, vauya vachirevesa, vava vachiti toda. Vamwe ve vasina kungoti, "Ah, ndangoendawo zvangasa." Aita kuti kunyururwa dzako dzichiitwa, tarisa kumaoko achinoitwa, uchinoona mamiracles achiitwa pakati poupenyu. Ukaenda kurufuko, kuna vakanyururwa, vamwe vakasara nehama dziri very close. Jesu ngavakunyurure, Mweya Mutsvene ngavakunyurure, ngavasangane newe nedzako dzokumba kwako. Dambudziko rekuti we focus so much nemaproblems avamwe vanhu. Iyo technology dzakauya idzi, dzimwe dzichatadzisa kuenda kudenga. Mwari ngatibatsire muzita raJesu. Mashoko tarira gomwa, haana kuzviteerera, akaramba aripo pana Jesu. Pfuurirai mama, pfuurirai mama. Kana matanga kuenda chikoro, musaregere. Pfuurirai, pfuurirai, pfuurirai nokuenda kuchikoro, pfuurirai. Kana muri kunamatira mwana wenyu uya ari chidhakwa chiya, asati aroorwa mwana wenyu uya, kana kuti ane mamwe maissues, maproblems amungakwanisi kutaura, pfuurirai mberi. Mwari vane nguva and he does it in a nick of a time. Kana vakuziita, 1,000 years is a day unto him. Mashoko anotaurwa mukati meupenyu hwedu, amusati muri kuenda kudiaspora. Shuwa, shuwa, shuwa. Kubva saka izvozvo izvi, nanhasi muchiri kusenza kudiaspora izvozvi nemakore amainawo iwo. Mashoko anotaurwa anokudiscouraja, so anokubvisa kuti utarise, ubve pachinangwa, ubve pavision, ubve pagoal, ubve pakunamata. Anouya akawanda mukati mevanhu. Pandaverengesapo pekutanga, Psalm 3, Dhavhidhi tinomuziva kuti ndiye A man after God. Ndinomufarira Dhavhidhi because akasangana nedzakawanda, mashoko akataurwa akawanda: wauraya, wakomba, zvikabvapo watiurayisa, akazoti, "Shall I pursue God kwaGoriati?" Zvakangowanda ndichataura. Hallelujah. Ndokubva atiyo, vazhinji vavengi vangu Hallelujah. vanotaure mamwe mashoko. Hallelujah. Mashoko ari kutaurwa nevavengi ndokuti haubudiriri, hauna rubatsiro rwaunoona muna Mwari wako. Amen. Ko uri kufireiko nekunamata? Because chinobatwa naSatani, dhimoni raanoda kuti ugarwe naro nderekuti usanamata mumweya nemuzvokwadi, nderekuti usatende, usave nekutenda kwakazara muna Kristu Jesu, nderekuti usatenda kuti uri mukundi nemukundi nokukurisa. Iwewe uri mwana weumambo wecovenant. Iwewe hauna anokutorera, hakuna anoku zvingauya, but you are more than a conqueror in Jesus Christ. Izvozvo ndo zviri kutaurwa nevavengi ava. Mukati meupenyu takasvika nazvo. Aiwa, chinguva vakabvira kuuya kurainirura. So what has happened? Chinguva vakabvira vakati, "Ndiri kuparidza uko." So chii zvinovaita chii? Aiwa, Mwari, don't put a full stop, mwana waMwari, a period, nekuti Mwari vanoziva. Pfuurirai mberi, mama. Kana kuri kutyora machembera, torai kakosi kenyu, pfuurirai. Kana zvikanzi makurisa muri kusenza, pfuurirai muchienda kubasa. Kana vakubasa vachakudai. Haleluya, muzita raJesu. Amen, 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 amen. Kana paine zvinonetsana, akati saka, "Ah," vamwe vanobva vataura, "Ah, ah, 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 ah. Zvino mari iyoyo nemabasa iwayo nezvizvo kungotaura mashoko asina, ndiko kuroorwa here? Ndiko kudini iko?" Pfuurirai mberi muri musingle lady kudaro, muchiita muchinyatsozvinzwa kuti ndimi. Haleluya, Mwari vanemi uye Mwari vanoziva the plan, muzita raJesu. Amen. Abva azvisingisa, ndobva azvisimbisa, akagara achiita encourage himself. David, ndozvo pane nguva unoenda kuita encourage yourself one on one, dunga munhu naMwari. You encourage yourselves. Hallelujah. Zuva rangu muponesi, hakuna di mauripo, makore asadzitirwe kuzoti ndisakuone. Pfuurirai mberi, zuva riripo riri kukuvhenekerai. Makore asakudzitirei nezvinotaurwa zvese izvi. Sisi vangu, munin'ina wangu, tete vangu, gogo vangu, mai vangu, mai macho, kupfuurirai mberi. Anotena achitarisa kuna Mwari. Zvandosimudza musoro wangu kuna 120 kuti kuna Jehovha asingakotseri kana kurara. Iye muchengeti wangu zuva nemwedzi, aringandipise. Ndiye kubuda nekupinda kwangu zviro kwazvo. Makore asakudzitirai, nekuti zuva redu riripo, ivo Kristu Jesu. Unonzwa Dhavhidi akuti, "You are my shield." Muri nhovo yangu, muri kurwa kwangu, muri kukunda kwangu. "You are my glory." Muri kubwinya kwangu. Zvakangodaro, pane kamwe kakubwinya kana wagaramo uchipfuurira mberi, vanhu vachikwaya. Pane kamwe kakunaka kangori mauri, kane kamwe kakukunda, nekuti Mwari havatenderi kuti upinde mushame. Muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Amen. Manero ano, Mwari havatenderi kuti upinde mushame. Mwari havatenderi. Zvikanzi, "Ndimi the lifter of my head." Haleluya, muzita raJesu. Amen. Abrahamu unonzi, wona mashoko ari kutaurwa ndiMwari. Vari kutotaura mashoko, vana vako, uri wecovenant iwewe, nekuziva kuti uri covenant yaAbrahamu naIsaac naJacob. Anyone who curses you, God is going to curse. Anyone who blesses you, God is going. Ukamira pashoko, pane zvinoitika. Rambai muchipfuurira mberi. Abrahamu ndobva ati aenda nekutenda. Anzi akaenda nekutenda, akafamba rwendo urwu. Ndofunga vakamushanyira kwaakanga abva achibva uko, vakasvikotaura mashoko kuti zvaatochembera asina mwana, ko vana vainzi vakaita seneriji, Mwari wake uri kupi? Ko zvino vana vacho vari kupi? Sazodheerera Mwari kani. Mwari ndiMwari, vanhu vanhu, muzita raJesu. Amen. Akaramba aripo. Tinoziva kuti Sara, mashoko nekutaurwa nekutaurwa awanda, Isaac akabarwa chete. Regai ndinde achiverenga. Ndoda kumhanya, nguva hatina. Ndoziva tine kanguva ere. Ndoda kukirasha zvose zvandiri kutaura. Achiverenga chechipiri chandaverengesa chaHezekiya. Hezekiya was a king anga achitya Mwari, asi kune mashoko akauya anga akashata. Nhasi ndiri kungotaura zvinenge zvakati shatei, ndichazotaura zvakanaka umwe musi. Mashoko akashata akataurwa muupenyu hwake eurwere. Ndiani asina kumbosangana neurwere apa? Tingave tiine rwere rwenyama neumwe rwere, asi pane akasangana neinonzi cancer. This is a cancerous disease, zironda risingapori. Ndokubva Mwari vaenda pandaverengesa pechipiri apa, zvobva vatuma muprofita Isaiah, zvikanzi, "Inda unoti put your house in order." Pane umwe ari kutsurwa kurara kunze kwakaita mwana wenyu uyoyo. Makaitwa kuti mupepuke, mutsurwe, munamate, mupfugame. Kudhakwa kuri kuita mwana wenyu kuri over uko, mukaramba makaita kuti muzvione, mupepuke. Mwari vari kuda kuti put your house, gadzirisai, gadzirisai nguva ichipo. Pane zvinoda kugadziriswa. Shoko rasvika risina kumira zvakanaka, asi Mwari vachida kugadzirisa, vachizviswa pamwana uyo achikanda mamwe mashoko kuti tigadzirise mwana wenyu uyoyo. Musikana uyo akafura uyoyo, pamwe mamuchingopopota, asiri kuita zvakanaka, asiri kufamba zvakanaka. Pamwe mutranzi aroorana mukomana nemusikana. Mwari vaita kuti mupepuke, muinde pamabvi. Anouya Hezekiya, mashoko ataurwa, anouya mashoko anotouya. Pamwe Mwari unoaunza iye mbune kuti mugadzirisa. Panoenda kugadzirisa here apa? Kudai makakwana. Ndikatarisa vana vangu, pane zvinoda kugadziriswa. Ndikatarisa mhuri yangu, pane zvinoda kugadziriswa. Manheru ano Mwari vacho vachiti, "Put your house in order." Ndo mashoko acho. Inda unoti hanzi nguva yakwana, put your house in order. Vachida kuti ungogadzirisa, upepuke, ugadzirise zvimwe zvinhu muupenyu hwako. Hallelujah. Muzita raJesu, mumhuri yako, muvana vako, Hallelujah. kubasa kwako, mumafungiro ako, mucharacter yako, mumaitiro ako. Hallelujah. Zvikanzi vari kudari izvozvo. Izvo chinondinakidza pana mambo Hezekiya, vanhu vakapfuurira mberi, vakakutura umambo. Pane patinoda kumedza pride yedu, asikana. Pane patinoda kumedza kuzvida kwedu. Pane patinoda kumedza kamwe kakuti ndiri mambo. Vakazvirasa, vakazvimedza. Pamwe panoda kutsveta dzidzo, pane patinoda kutoti handisi kuti yakashata. He was a king and he Mwari vakatozova ropafadza because he humbled himself. Chinonetsa kwazvo kutoita humble ourselves. Ndobva arasa nguo, ndobva arasa umambo, kwakuita sebenzi. Bhaibheri rinonditaura mukati, he wept bitterly, kuno kuti akanga achiita zvekuzhamba akabata madziro. Mambo, king anotonga Canada, anotonga America, kwakuchema kudaro. Asi kana pane nguva yatinoda kusvika, pane chaunoda kukurura here kuti Mwari vasangane nezvako, vari chireverse mashoko avataura, nokuti vanoziva. Vaite reverse zvaungaronga neupenyu hwako pamwana uya uyu, nekuti vanoziva. Asi vari kutarisa kuti iwewe wazvikurura here, waita humble yourself here, wazvidurura here, wazvininipisa here? Hapana chivi chakashata chinovengwa naMwari sepride. Ndo chakabvisa Lucifer kudenga. Akakurura mashoko ataurwa. Pane chamunoda kukurira kuzvida kwenyu nedzidzo dzenyu, kumbodzipurura mbija nekudzitsvetapo. Pane chamunoda kumbotsveta experience maimba choko, kwakutarisa zvinhu sezvazviri, kwakungozvidurura, kwakungozviputsikira mumaoko aMwari, kwakuti, "Munoziva Mwari, ndazvinzwa zvamataura kuti put your house in order. Pane panoda kugadziriswa. I am coming nemwana wangu uyu." Inguva manheru ano ekuchemera mwana wako. Wazviita broken hearted, wauya with nemwoyo wakatyoka, wauya nekuzvininipisa, usina kuzvida kwese, uchiti, "Mwana wangu uyo, Mwari." Dzimweni dzenguva vanotasanzi, "Haa, kakuzvida kachiripo." Mai machoko, regai ndimbopuruna. Let me continue pruning. Haana kucontinue, akangodzoswa, zvikanzi, "Ndaunodzosa, ndamuona, ndamuona." Mundobva abudisa neresume, asi mashoko akasvika anoti akataurika erufu. Kune mashoko achataurwa manheru ano. Ndiri kuparidza kumakristu, handisi kuparidza kumuhedheni. Ndiri kuparidza kumakristu vamukereke, vagara veruwadzano, vana mai vangu neniwo pamwe, vafundisi, vasikana vari kushingaira, vane zvavari kushuvira. Muzita raJesu. Ndiri kuna Hana kani, ndichazopedzisira nendapedzisira, ndakupedzisa zvangu. Hana tinomuziva kuti akaita akabata ndondo naPenina. Haainetserwa kumba, ainetserwa kukereke, kuconference. Asi chandinoda, Hana akaramba achipfuurira mberi. Mama, mune zvimwe kani zvamunofanirwa kuramba muchingopfuurira mberi, kupfuurira mberi, kupfuurira mberi, kupfuurira mberi, nekuti Mwari vanoziva, nekuti Mwari vanoziva. Nokuti Mwari vanozviita. Hanzi nemuimbi ndiri kumuita tworugara zuva rese ndanyorwa ndiri ndega, garai neni usikuzve ndega, ndingazeze kufa. Pane anofanirwa kuimba rwiyo rworwo, "Garai neni Tenzi ndega, ndinozeza uye ndingatya nekuti zvinondiremera." Hana akashungurudzwa kwese, vamwe vari kunzi mainhingi, mainhingi, baba wenhingi, iye haana chokubata murume, asi kumunzwisisa kukereka. Asi chinondinakidza chokupedzisira, zuva raakangoenda kuna Mwari ari ega, afunga kuti, "This time I don't want to tell anyone." Mashoko akataurika ngomwa kune vazhinji vakanzwaro vasati vaine vanapa, vane varoora vasina vanapa. Aiwa, Mwari wakatendeka. Pfuurirai mberi muchinamatira, musarega kunamata muchiti makore awandisa. Pfuurirai mberi muchitsanyira, pfuurirai muchinamata, pfuurirai muchiinda kushayiro, pfuurirai muchisekwa, pfuurirai vachitaura, pfuurirai nemashoko, asi Mwari vanoziva. Pfuurirai. Mwari havatenderi kuti upinde mushame. That's not my God, that's not my God. Manheru anowana mama, Mwari havatenderi, havatenderi kuti ndipinde mushame, havatenderi kuti iwe upinde mushame, havatenderi kuti Jakobho apinde mushame. Vanodzosa kwaLabhani muzita raJesu. Hanzi musi wakanorara nemurume wakabva kunamata akumbira Samuel, Bhaibheri rinoti Mwari akamurangarira. Umwe ngaarangarirwe manheru ano, ngaarangarirwe patichachema pamberi paMwari. Rangarirwa iwe, rangarirwa neyako iwe. Mashoko ataurika, kutaurika kwataurika kumusha uko, kupirwa kwapirwa kumusha uko, zvataurwa, mhepo dzasimuka, mari haaibate, chinoita chidhakwa, chichafa chiri chidhakwa, hafi akaroorwa, ngaaite doctor, ngaaite nesi, ngaaite bhizinesi, asi hapana chaanobata. Aibvongonyodzwa, but pane Mwari anorangarira. After all, he goes beyond mashoko anotaurwa nevanhu. He goes beyond you and me. That's our God. Muzita raJesu, regai chimhanye nekanyaya kamwe. Ndoda kumhanya, ndoda kumhanya, ndichida kumhanya. Nguva dzangu hadzichandiitiri zvakanaka, asi ndinoda kumhanya kuti ndimboti fambi fambi mbijana. Ndokubva hatiende kuna Joseph. Joseph wakatorambwa, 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 wakatorambwa. Anosangana nemashoko atumwa kuhondo nababa wake, anosangana nemashoko aElebhe, anosangana nemashoko aSaul, anosangana nemashoko aGoriath. Arebho anoti aona Joseph auya nembuva, zvanzi, "Who are you?" Kamupfana kanongodherera, kane mwoyo wakashata, anobatei pano? This is not your place, this is not your platform. Pane vanadoro mashoko anodaro, mungava mukereke, kungava kumusha, kungava chimozisi akanzi was full focused ko zipuro wamuonepi black woman. Kune vanhu vachiti kumatitorera dofu rakadaro. Rinokwana mufamily yedu, status yedu neclass yedu iyoyo, kumatitorera negumo rakadaro, mati zviitwe seko yanda ravakashanda rakatara mahara, kumatitorera chokwadi kunotora pamenhingi perudzi rwacho munomboruzivei, wauye kubatei pano arebho idangwe raJesu. You don't fit. Takasora zvimwe zvinhu, mashoko akataurika ekutuka, ekusvora. Goriati achizvinzwa kwachipaumba kuda kuenda kuna so so une mazihembe ekupfekedza, ari kutaura mashoko kuti pfeka zvino, pfeka zvino, pfeka zvino. Azivei, munaona kunobva masoko kuti ndeyekukusumudzai here Hallelujah. kana ndeyekukudzikisai. Pfuurirai mberi. Soko rinoti Dhavhidi wakapfuurira mberi, ndobva atarisana naGoriati waingoti waingopopota, waikurwa kwake kwaive kungogwauta nekungopaumba nekungopopota, achigwa akabata zipfumo rine 15 pounds, achiti aiwa, angouya chete kana iye Dhavhidi wacho watosekwa nehama dzake uyu, because zvinobatirira kamudenga umu muchitaura, zvinobatirira mudenga umu asikana, zvinobatirira mudenga muchiti, "Ah, mwana wangu zibenzi, hariya zibenzi riya rinodhakwa riya, hariya zibenzi, hapana charinobura, hari." Zvinototaurwa. Ndichataura haijabhesa apandisa ndapedza, ndoda kuipedzisa mani. Huh? Zvakabva kuna mai chaivo vakabereka. Mazwi, mashoko atinotaura, hanzi achingobwauta nezipfumo iro rine 15 pounds, iyo riri zigiant rekuti ukaritarisa pane vakadada nezvavari. We have limits. Only God is limitless. Tine malimits. Hazvinei zvati patiri pamusorosoro pakadii, hazvinei tinodhiraivha inoyera, hazvinei tinorara pamubhedha unozvitarisa uchiona negirazi up, but tine malimits. Pamwe pamubhedha ipapo misodzi haisi kuita kuchema. Pfuurirai mberi zvakadaro. Pamwe mudzimba umu takangoisa pikicha takahagana nevarume vedu. Ameni. Rwadzano, ndidairei, ndidairei. Takahagana nevarume zvichinge zvisingabviri. Tsvodwa iyoyo inogumira pasi pafoto apo. Haufi wakatsvodwa nethe real man. Pfuurirai mberi, zvichanaka mberi uko. Mwari vanoziva, muzita raJesu. Hai, Mwari havatenderi kuti upinde mushame. Hanzi ivo Mwari havana kutendera kuti pfumo ribate vaIsraeri. Ivo Mwari havana kutendera kuti zipfumo iroro ribate David. Handina bakatwa, handina pfumo nemuse, handina bakatwa, handina pfumo nemuse. Kuvimbana Jesu, ndovimbana Jesu chete, ndovimbana Jesu. Regai varonge, regai vataure mashoko, regai vagwaute vakabata zvavakabata muzita raJesu. Asi Mwari vanoziva. Tinoziva kuti Goriath akapfuurira mberi akanotora dombo dzerock, Jesus Christ. Kana ndaremerwa, kana ndaziva ini, ndikwidzei pagomo, Kristu Jesu. It's no longer me fighting, but he, my rock, nhovo yangu, shield yangu. Regai ndipedzise nguva isi kundibvumidza ndiende kuna Jesu pandapedzisira kuverenga apo. Jesu akagara aine problem nevanhu. Ah, vanhu vaida power, vaida umambo, vaida kutonga zvigaro. Zvagara zvichiita kuti vanhu vafuzure vanhu mucheche, vafuzure vanhu kurudzi, vanhu vafuzure vanhu kumabasa, vanhu vafuzure zvigaro. Power corrupts, muzita raJesu. Mahigh priest, maJews, vanga vasingadi kuti, vanga vasingabvumi blasphemy. Anotaura kuti ndinovaka temburo ikataizwa mazuva 3 ndichimuka. Anoporesa vanhu sabata, isu tiri vesabata. Anoti ndiye. Hazvisizvo, hatina kumira takamirira umwe Mwari achava, kwete this one, uyu mwana wekapinda uyu. Rega vakutarisa with contempt. Mwari vanoziva. Mwari vamberi kwako to lead you to do new things, kubvisa, leveling the mountains, crooked path, bronze dzichibviswa naMwari. Mambosekwa zvekusekwa zviya, wakasekwa Jesu akapfirwa mati, akarohwa pamuchinjikwa. Ndoda kutaura nenyaya yataurwa apa. Hanzi ndokubva afa 3 days, ndobva vapembera vachifara kuti he has died. Hanzi pavakazosvika, vakuzosvika kumagadhi, vakasvika vachinzi amuka. Chinzwa zvakarukwa, mashoko akabudapo. Ndati vanotaura mashoko, but God is God. Ndakupedzisa, hatina nguva yakawanda. Vanotaura mashoko, vadikani. God is God, is the resurrection power. Ndiye kumuka noupenyu. Ndiye wakati, "Come out, Lazarus." Ndiye kumuka noupenyu, ndiye simba redu, ndiye kugona kwedu. Christ, the hope of glory in us. Tinoita zvose nekuda kwaKristu Jesu anotipa simba. Asi zvikanzi nevanhu vaya vese vaungana vaita musangano, mashoko. Muziva kuti pane vanotogara matare kugarira umwe munhu. Dai waizvoziziva kuti zvakataurwa namainini wako, kana kuti naatete ako, kana nemunin'ina wako, kana nokuti noumwe mutendi wandiri kuparidza akanditenda akataura zvimwe zviri mini, hamaizombokwazisana zvakare. But Mwari vanozvivanza, nyasha dzavo dzinotifukidza. Hanzi ndokubva vaenda nemari, kwete mari shoma, lump sum, mazimari, kunopa magadhi. Zvikanzi, "Imi magadhi, imimi, tinoda kuti imimi mimi mimi mubve manyarara, muti Jesu wakabiwa, musati wakamuka. Kanyaya chesisu tichazogadzirisa mberi, hamusi kupinda mhosva." Kune vakarukirwa zvinhu apa, asi tina Mwari anoita zvinorova vanoziva. Tina Mwari vanounza the fourth man in the fire. Tina Mwari vanoti varongerwa mashoko ataurwa, matare agarwa, uri woga, one man with Jesus is the majority. Vanoziva. Hanzi taurai kuti wakabiwa, umwe akadzimba umwe nerekunyepa. Jesu akati, "Haiwa, I am the resurrection power. Handisi kuzovanza kumuka kwangu, nokuti ndakatouya kuti ndipe vanhu upenyu husingaperi. Otherwise vakasai kuziva kuti ndiri kumuka noupenyu, vanoti ndo zvapapa zvaperera, vakatadza kutenda mandiri, vakatadza kutenda muchokwadi yababa vangu vakandituma kuzofira ani naani anotenda kwaari." Ndokubva vaenda kuna Thomas. "Thomas, unodayira here? Ona maronda angu aya." Vakakomborerwa avo. Vanodavira nemwoyo yavo vachagashira upe. Haleluya, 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 haleluya. Hanzi Tomasi, uri kudavira here kuti ndini ndamuka ini? Havana kuguma ipapa. Hanzi vakaenda kuover 600 something people vachiratidza kuti ndamuka. Vadzidzi vabva vaenda kuti taakuenda kunovedza. Peter akati, "Neniwo ndaakuenda, zvaJesu ndazvikoniwa ini. Watilasisa, wachiita let down. Ini ndakuenda." Akatirwa nemhemo. Jesu une nyasha dzinoshamisa pakukundikana kwedu. Unovateera, "Peter, unondida here? Peter, unondida here? Peter, unondida here?" Vapedza usiku hwese vasina chavavo, ndokubva vanokanda chikanda iko kadzikadzikwa, ndobva vaita breakfast ikoko pamusiwo namukuru. Simudzai mwoyo yenyu, faraimu tende Mwari. Oh, haleluya, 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 oh, hale. Ndiani uya? Mashoko ataurwa, Peter ukukura vanhu vese kuenda. Hanzi atiita let down, watirasisa. Harasisi, musazoteerera masoko mamwe asina. Garai muna Kristu Jesu. Tina Mweya Mutsvene, tine soko rinochitaura. Tine nyururwai, musumuke out. Mwari vachivimba nemi. Akazviratidza kune vaikuenda kuEmmaus. Ndingataura zvakawanda. Jeriko kani vakanzwa huhu, masoko akaungana, vakavaka kuti hakuna unopinda, tichaguma pano, hakuna uchabuda, import neexport haichaitiki, hakuna unobuda. Ndokubva Mwari havatenderi. Chimbotairai kuti Mwari havatenderi. Ndinongoda mumwe chete anoti Mwari havatenderi. Mwari havatenderi. Mashoko anotaurwa, asi Mwari havatenderi. Pfuurirai mberi. Zvinotaurwa, zvinotaurwa, Mwari havatenderi. Vanoziva, vane purani. Ah, vanhu wakafa akamuka, ropa rikaerera, ropa rinokunda zvose, ropa rinoita erase everything. Ndobva vasvika na Joshua, zvikaenda, "Joshua, todiko? Pavharwa papesa apa." Zvanzi, "Keep on marching muine presence yangu. Keep on marching muine arika yangu. Keep on marching nevafundisi vari pakati penyu avo. Keep on marching nana maizichoya vari pavo. Keep on marching nevanotya Mwari, vanatete Chipo vari pavo. Keep on marching." Musangozosora zvinhu izvozvo. Zvine zvimwe zvinhu mukati meupenyu hwaMwari. Akakomborerwa, akatukwa anoshora vazodziwa vaMwari, vashandiri vaMwari. You, all of us, we are the anointed of God, and the devil is no power over us. Unozonzwa Moses kuna Exodus akuti muroi, kureva kuti haasi kureva munhu, ari kureva Satani akauya kuba nokuuraya nekuparadza. Ngaaparare. We have no friendship with him. Mashoko ari kutaurwa naJesu ngaaparare. Mashoko ari kutaurwa naMozisi ngaaparare, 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 ngaapfuure neagenda yake yekuuraya nokuba nokuparadza. And God says, "I've come with abundant life." Jesus himself, our reference, kumuka noupenyu. Manero vanhu, mashoko anotaurwa mazhinji zhinji kudzimba, kumabasa, mukereke, kuzvikoro, asi imimi, dwell in the secret place. Hide under his wings. Hide in his shelter. Ndichazodanidzira kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Jehovah is my refuge. Jehovah is my shield. Jehovah is my glory. Ndiye musimudzi wemusoro wangu. Oh, he protects me from the schemes of the enemy, deadly diseases. He commands angels to guard me. This is my God, the Most High. Mashoko aripo. Pfuurirai mberi mai. Mwari vanoziva, nemuzita neropa raJesu. Amen. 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 Oh my God. Hey. Maza mauya neshoko nguva yararichidiwa rakafanira. Futi, Hanzi ngatizviwisire. futi. Pfuti. Pandingatipopururudza wadikani, tanda unoziva ukanyanya kunakirwa. Ngatipurubisai pamiti tipururudze shoko rakasimba rauya. Amen, amen. Mazviita mhaka. Mazviita mai mashoko mwana.